Tiri kusangana vadikani muvhangeri ratenzi wedu Jesu Kristu munguva nezuva rakatikoshera isu maAnglican mudiocese reHarare CPCA, nguva yekutenda Mwari kubudikidza nekuruoko rwavo rwavakatirangarira navo. Saka mukati mekutenda Mwari umu vadikani, tasangana mukati menguva yakaoma kunyangwe nemagariro zvatinowana zvatinoshandisa mukati menyika yedu, asi hatisi kukanganwa kutenda Mwari. Dorombedza zita renyu, ndotenda kunaka kwenyu Jesu. Dorombedza zita renyu, ndotenda kunaka kwenyu Jesu. Iro rinogore mugore ndakunaka gore ndakunaka